Peji reBota Nation radzoka vaMugabe vari kutogadzirira kushuta kuti vadzoka muraundi. Peji ranga rambotorwa nemahackers but now tiri kungoti makorokoto kuBota Nation chiri kuputika chiri kutsva. Back to YouTube. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tanga taita outcry zvokwadi senyika yese tatadonhedzerwa pasi kuti hanzvadzi dzedu dzichengeteswa vana vavasingazivi vana vemusango chiiko chakadaro. But anyway, vaMugabe vanga vasina kuzvinetera nekuti vanga vatomboposta mama episodes avo kuFacebook. But now his team worked tirelessly until they retrieved back the page, reaching information just a few changes on the home page, but basically zvadzoka. So guys, the reason why we were hacked as a channel is because Panevan was not subscriber. So to those who did not subscribe, please do so to make sure that the channel is secure. Guys, tinowa kufara kuti zvakufamba zvakanaka vechitsotsi vaya aiwa time yenyu yatodarika.